Mufundisi. Yes. Muri sei nhasi? Tinofara makasimba here. Tiri nani? Yes. Ranga riri sei zuva? Mwari atichengeta zvikuru sa. Beno kwamaswera uko. Ndizvokuchengetwa. Yes, sure, tinotenda. Kupindana kwemazuva tichichengetwa hongu. Omana. Tinotenda nokuva kwenyu pano mufundisi. Yes. Nhasi toda kuti tikurukure zvefuti mufundisi. All right. Svondo rapera takataura zvimwe. Nhasi toda kumboti titaure. Okay. Nenyaya yevakafa. Vakafa. Inyaya inonetsa iyoyo kuti ivo vakafa vedu ava vambori kupi. All right. Toziva kuti kana pane chinhu chinorwadza inyaya yorufu. Yeah. Tose tine hama dzakatisiya. Tinonetseka kuti zvakamira sei. Ndi munyika umu mune dudziro dzakawanda. Panapa todawo kuti tione kuti iro bhaibheri rinoti chii. Mwari unoti chii nevakafa. Right. That's a very important lesson. Yatofana kuti tinzwise nekuti pane dudziro dzakawanda. And the funny part is it's Christianity only. Inopa dudziro dzakawanda. And now Christianity becomes the most confused religion on this planet. Because my Muslims are clear. Chiwanu chiri clear. Kuti vakafa vachafamba sei. Kwavo kwavanenge vari. Hinduism iri clear. The reincarnation of the soul. Kuti kana munhu akaenda anodzoka bedzi. Saka ari kudzoka ari mombe osvosve, saka navo vanochi kuti chirega kuuraya mombe, chirega kuuraya svosve, pamwe uri kuuraya sekuru wako kana mbuya wako. That's why you see in most of their houses. Munhu anenge kana chibhodhoro chine masvosve mukati ari kuchengeta hama yake yadzoka. They are clear. Asi muchikristu aiwa ndosaka kaishu yacho yauya ka because muchikristu manje vamwe wakati afaenda kuEden dai, vamwe wakati afaenda kupakatori, vamwe wakati afa aenda kuwadzimu kumbonoripota, vamwe wakati afa ana kwaanoenda anogona kutenderera mweya wake panyika pano chiri chipoko. A lot of things that you find in Christianity. So, but the Bible rinoti chi because ishe mumwe Ephesians 4 ndo zvinotaura. Kuna ishe mumwe verse 5 nekutenda kumwe nerubhabhatidzo rumwe, one Lord, one faith, one baptism. Saka Bible riri clear pamaissues aya. Rikandimboverenga kuti vakafa rinoti varipi. Alright, verenga yenyu mufundisi. Muparidzi yakakosha panyaya iyi. Iyi inobva yapa definition yevakafa kuti vanofamba sei. Muparidzi 9 verse 5 inoti nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Ibva ina mberi vetu asi vakafa havana chavanoziva. Yadivhaina. Kunonzi kuva mupenyu kudi kuziva. Kana uchiri kuziva uri mupenyu. But yakuti kana munhu apinda mustate yekufa haana chaanoziva. Haafani kuziva. Kana achiri kuziva haasati afa. Alright. Saka hapana munhu akafa anoziva. Ukaona kunzi pane chiri kuzikanwa, pane akafa ari kuziva kana ari kutaura, haana kufaka mupenyu. Munhu kana anzi afa, kana achitaura kuti munhu afa, haafani kutoziva. Kuroti hatifaniri kuona munhu watakati akafa achinzi ane paari kutaura. Zvoroti haana kufa. Okay. Alright. Pane pandakaverenga panoti vakafa vakavata. Varere
Okay. Nino kana munhu wakavatazve unorota. Kureva kuti unenge achiziva. Okay. Handisi kuti munoti chiinapo ipapo kuti okay. Kana tichiti vakavata vanorotazve. Right, mauya nepfungwa yakanaka. I think atimboverenge mavhesi anoratidza kuti munhu akafa akarara. Then tozopindura nyaya yekurota. Alright. Ngativerenge pano apa tiri sola scriptura. Saka ngatipinde pakuvata. Ngatimbotorei for example 1 Kings chapter 1 verse 10. Pana pari kutsanangurwa nyaya yaDavid. Sorry, 1 Kings chapter 2, we are going to read verse 10. Mukanga maverenga kubva kumusoro David arutaura naSolomon, for example verse 1 and 2. Kuti zvino mazuva aDavid okufa kwake aswedera. Akarayira Solomon mwanakomana wake akati, ini ndoenda nenzira yenyika yose. Naizvozvo iva nesimba uve murume chaiye. Uve murume chaiye ndizvo. Verse 10. David akazovata namadzibaba ake akavigwa muguta raDavid. Nguva yekufa kwake yanga yakusvika. Akataura naSolomon. Apedza kutaura naSolomon, yabva yati David akavata. Haina kushandisa varere kuti kufa. Yati akadii? Akavata. Ndobva avigwa namadzibaba ake. Right, ngatimbotarise ko Solomon paakafa varere kuti kuvata rinoshandiswa here. 1 Kings chapter 11 tinzwe verse 42 na verse 43. Zvino nguva yakabata Solomon ushe paIsraeri akanga ari makore ana 40. Ipapo Solomon akavata namadzibaba ake akavigwa muguta raDavid baba vake. Solomon apedza kubata ushe for 40 years akavata. Saka Solomon paafa futi varere kuti kuvata. Right, ko muNew Testament panoshandiswa here pfungwa iyoyo? Inoramba iri consistent here? Ngatimboonei pakafa Lazarus. John 11. You find also it's fascinating paunoverenga John 11. Now panapa Lazarus was a friend of Jesus. Now Jesu akutaura nemadisciples ake anoti chii verse 11. Ndizvo zvaakazoreva Jesu akati kwavari, Lazaro hama yedu avata. Asi ndinoenda kuti ndimumutse pahope. Verse 12. Zvino vadzidzi vakati, Ishe, kana avata anomuka. Kumuri kunezika kana anozongomuka kakusefana unomutsa munhu akarara. Wanga usina kubata chirawe. Jesu verse 13 yakutsanangura akanga areva kufa kwake, asi ivo vakanga vachiti anoreva kuvata hope. Vanga vasingawisisi. Jesu afananidza kufa nekurara. Verse number 14. Ipapo Jesu akavaudza pachena, Lazaro afa. Alright. Zvandiri kutaura ndinotaura hope dzamunoziva imimi dzekuti munhu anorara achibva amuka mangwana. Right. Then mataura nyaya yekurota. Ndati inini kana munhu ane chaanoziva asati afa, ngatitasei process yehope. Munhu ane subconscious mind ine nguva dzainomuka nekuti une uri mupenyu hauna kufama. Uyo unenge akavata ake zvehope inoprocessa zvimwe zvinhu. Saka ngatitorei pane nguva yekuti unenge wakafa kuhope. For example, pamapoya mbavha handitika yopinda usiku yatora redhiyo mba, poita mwainzwa anga akarara uko, obva adzingira nayo mba imuko, kwakusvetuka kujirawo, kwakutiza, kwakubatwa, kwakuzviwa, kwakuuya naye payadhi, kwakurohwa, kwakuzosiyiwa, iwo wakarara. Mangwana makiseni wanoti wakuvara kwakangori kupi kone zura ndakugona pakaita jambanja pano mbavha yakapinda ikaita zvakaita ikaita akaroerwa apa. Iwo bwati handina chandakanzwa. Ndo hope dzemadzikirira. Aiwa, unoti handina chandakanzwa. Ndandakafa nehope. Hapana chandakanzwa. Ndandakatofa zvangu nehope.
uri kukonfirma kuti mukuvata kufa pauri kuti ndakafa nehope ndo state kuti vanhu muparidzwi hauna chaunoziva. Kana waenda kumakuva subconscious mind inenge yafa, haichaprocess anything, hapana chinonzi iwe chiri alive, saka hauna chaunoziva. Uchatakurwa kuendeswa mumochari, hauna chaunoziva. Izvo ukatorwa even wakarara kuhope ukakandwa mumochari unomuka chichakuitika uri mupenyu. Takutonorwa muno makupinda chando ndibuditsei mandizire muno wakutanga kutokurukura nevanhu. But kana wafa uchaiswa mumochari ugogara ugoburitswa tikosvika newe payadhi tigoburitsa masofa ako panze, hauna chaunoziva. Alright, ndotenda mufundisi. Yes. Ndonga ipapo mapa budisa zvakanaka. Asi kanyaya yetiri kutaura panapa ndofunga chamataura nezvacho muviri. Mataura nezvomuviri uyu ndo unovaovora. Asi kune mweya unonzi soul. Zvino kana votaura vanhu kuti may his soul rest in peace. Saka kana vanhu vachitaura kuti kune vadzimu vedu, ndo vanotizvitira vadzimu, nyika dzimu, kunonzi kunyika dzimu. Paipo kuti kana toinda tichida kuvatenda tinondodira doro pamaguva. Tiri kureva kuti mweya yavo inesu ndo zvinenge zvirevwa, ndo saka paya pachizonzi rest in peace. Saka apa tiri kutaura mweya. Mambotaura nenyaya yepegatori. Pegatori haisi kutaura nyama inovora iyi, asi iri kutaura mweya, kuti Mwari uyu wafa achitenda, asi Mwari tokumbirawo murwirewo mweya wake. Nokuti Bhaibheri rakataura kuti hakuna, vose vakatadza vakasvika pakunya kwaMwari. Saka kunyange vanofa vachitenda vaya vanoda kuti vazonatswa. Saka pakunatswa kwavo vachaenda kune imwe nzvimbo iri pakati poupenyu husingaperi neupenyu hwanga uchirarama. Munoti chinazvo tiri kutaura nyaya yemweya. Muri right. Now here comes the controversy, because I'm kutaura manje ndo yatinoti great controversy manje, ndo hondo manje yekuti zvandatsanangura izvo ndichishandisa Bhaibheri zviri clear kuti munhu afanza avata. Handitika, but pari kuita kuti zvinhu zvamutaura izvi zvitori neevidence kuti unotonzopa nedzimwe nzvimbo pachitauronzi munhu akafa ari kutaura, ari kubvunza kuti makandiurayirei. Munhu akafa ari kuonekwa usiku achifamba. Munhu akafa anzi ari kuuya kuhope achitaura. Maishu zvaunonzwaya. Umwe wakaramba kuvigwa, mumwe anzi bhokisi rake rakatanga kukura kuti hombe. Handitika, pari kunzi pari kuonekwa mumvuri. Mashura anoitika munyaya iyi. Saka kuti itendeke kuvapenyu inofanira kunge ine simba riripo. Munhu akafa ari kukumbirwa kuti awe kuvapenyu avatungamirire varida kuenda kana kuDubai. Kunyange hake iye asina kuDubai kwaakaenda, akafa ari muno ndege anamboikwira, airasika mutauni umu achida kuenda pana 4th. Asi kana afa anonzi izi now supernatural. Kana wangofa iwe pfungwa chinoti you are now supernatural. Wamweya you ane maabilities aungosina uri mupenyu. Unokwanisa kudzoka wakurapa vanhu, wakuziva mishonga, kuti mushonga wakati utore pakati, asi iwe uri mupenyu zvinhu zvawanga usingazviiti. Mweya wacho wamuri kutaura hauna mubvira wakamborapa anyone, because handi uri mamuri. Asi kana ukafa unodzoka wane simba rekuziva mishonga. Kana ukanga wafa mweya uyu wakugarira vanhu munzira uri zhenje remoto uchidzingirira vanhu usiku, asi uri mupenyu hauna kana waidzingirira, waiti vanhu pindai mumba, wakunzi wachipoko. Ndiri kupa kuti ndi expand pfungwa yekuti iyoyo ndio yatava kuti great controversy. Kwangunzi kune ngozi. Muri kuti hazvisi muBhaibheri izvi. Right, saka Bhaibheri rinotsanangura sei zvinhu izvi.
bhaibheri rinozviziva kuti zviriko but inozvitsanangura sei. Bhaibheri rinoziva kuti masvikiro ariko, n'anga dziriko, midzimu iriko. Alright, rega tichauya panyaya yemidzimu nemasvikiro nezvimwe. Asi apa toda kumbotarira vatsvene. Alright. Vatsvene tikaverenga mubhuku. Bhuku rinobudisa kuti kana vafa vatsvene vanogona kunamatigwa ivo vafa. Kuti nokuti dzimwe vhesi dzototaura mubhaibheri kuti vari kutsva nemoto, usiri moto uya wemugehena, asi moto wokuvachenesa. Zviriko tichaverenga kuti moto uri kuvachenesa mubhaibheri umu. Asi mamwe mabhuku anotaura izvi hongu imunyo maramba yenyu, pane bhuku raMakabhi rinobudisa pachena kuti namatirai vakafa venyu, nokuti pavanofa vanogona kunge vasati vanatsochena, nokuti vose zvepasi zvinowanda. Saka bhuku raMakabhi iroro hamuna kurinyora kurisa mubhaibheri renyu, but ririko bhuku iroro rinoti vanamatirei. Alright, pakanaka. Tozobatavo mamwe mabhuku arimo mubhaibheri ramakabata anotaurawo kuti kana vafa vanhu vachada kuti vacheneswe. Regai tipinde tibowerenga bhuku. Since ndo rule of faith, but it's very interesting now. Mawira amaita. Ngatimbotara kuti bhaibheri rinoti vatsvene varonamata here. Psalm 115. Psalms 115 verse 17. Inoti iyo vakafa avarumbidze Jehovha, kunyangwe ani nani anoburukira kwakanyarara. Vakafa avarumbidze Mwari, kunyangwe ani nani ari kuburukira kwakanyarara ndokumakuwa kuri silent. Ndizvozvo. Asi isu yedu wapenyu tichakudza Jehovha kubva panguva ino kusvikira pakusingaperi. Haleluya. Yatoramba completely iri kuti vakafa avarumbidze Mwari, kunyangwe ari kuenda kumakuwa kwakanyarara. Asi isu wapenyu tichakudza Jehovha. Yarecognize mupenyu kureva kuti iri kukonfirma muparidzi kuti vakafa chii kuita kuti vasagona kurumbidza Mwari, because vapinda mustate yataura muparidzi yekuti vakafa hawana chavanoziva. Pane here rimwe vhesi rinokonfirma pfungwa iyi riripo here? Ngatimbotase Isaiah. Anotsigira here pfungwa yataverenga namapisarema inoti vakafa havana mati. Isaiah 38. Let's see, Isaiah 38 verse 8, Isaiah 38 verse 18 na 19. Inoti panapa nekuti guva harigone kukuongai, rufu harigone kukurumbidzai, vanoburukira mugomba havagone kutsvaga zvokwadi yenyu. Nekuti guva harigone kukuongai, rufu harigone kukurumbidzai. Zviri clear, vanoburukira mugomba umu havagone kutsvaga zvokwadi yenyu. Pamwe ungati pane zvimwe zvasara. Verse 19, mupenyu ndiye ega achakuongai sezvandinoita nhasi. Alright, ndopahwa ipapo panotaura pajeka here apo. Ipapo pari kujeka. Hanzi kana munhu aenda kuguwa asi kunamata aenda kuguwa atsvage Mwari, handopahwisisa. yabva yati mupenyu. Alright, asi katambotaura mufundisi, chinoenda kuguva inyama iyi. Handiti ndoyo tondoviga kuguva kuya, asi hanzi mweya unodzokera kupi? Kuna Mwari. Saka kune mupi wawo hazvisi zvere zvotaurwa. Saka ngatidefine chiri kunzi mweya. I think ndopatone nyaya iva. Ngatitaure kuti mweya, nokuti mweya panapa mavhesi aripo ari kutaura nezvemweya. Ndo iya yatataura kuti zvinonzi may his soul rest in peace, nokuti ukarega kuzorora murugare mweya uyu unotambudza vasara. Ndazvibata. I think ndo pane nyaya tofanira kugona kudefina chiri kunzi
chiri kunzi mweya. It's very important. Ndopaunza confusion yes. Ande pacreation yemunhu paakasikwa ende pana tione pana Genesis 2 handiti ka pana Genesis 2 toda kuti tiverenge vhesi 7 ngati ase process yacho yekunosvika kuvhesi 7 kuti chii chakakonzera kuti munhu azosikwa. Genesis 2 verse 4 chidzika naye kuenda ku7 inoti ndiko kuvamba kwedenga nenyika musi wazvakasikwa. Nezuva iroro Jehovha Mwari raakasika naro nyika nedenga. Makwenzi esango anga achigere kuvapo panyika nemiriwo yesango yakanga ichigere kumera, nekuti Jehovha Mwari akanga asati anayisa mvura panyika, uye kwava kusina munhu kuzorima pasi. Iri kuti nyika yanga yapera kukiretwa, handitika yasikwa but makwenzi enyu anga ariko chichi, Mwari anga asati anayisa mvura kudenga, papasina futi munhu kuzorima pasi. Handitika munhu kwaakusina ndizonevhesi handika. Asi mhute yaisikwira ichibva panyika ichinyoresa nyika. Verse 7 Jehovha Mwari akaumba munhu, takutsanangurwa munhu. Vhesi iri pamusoro yetu kwaakusina munhu, munhu anga asikwa. Sekuti kana wakazvarwa 92 tikakubvunza kuti 91 wanga uri kupi? Hausikwa, hauna explanation. Kwaakusina iwewe, you were not there. Wanga wasikwa even in heaven. Ndozva nevhesi Adam anga asikwa somewhere in heaven, kwaakazonotorwa achinzi uya kuno pane mutumbi wanda kugadzirira. Sekuti iwewe hauna kwaunga uri, kwawakatorwa uchizoya uchipfekedzwa mutumbi. It's fascinating kuti iwo zvino wakuti mutumbi wasara ndine kwandaenda, kongo usimboriko. Hazviiti ndotiri kuramba munyaya yacho. Saka timotarisei tichiprocess zvakanaka. Pane hondo huru panyaya iyi, pane muvenga ari kuseri. Tichambata mai manje kuti chii chiri kuitika. Ngatimotarisei tiri kutaridza creation of man. Vhesi yati kwaakusina munhu panyika. Now vhesi 7 yakuti asi mweya waMwari wanga uriko. ndozvatira kuti tarise mweya waMwari hausi munhu. Mweya waMwari mweya waMwari. But tichatsanangura pana kuti tione zvakaitika. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva revhu. Handitika chinonzi munhu chakutaurwa pana chachisiko chakugadzira. Mwari chinonzi munhu chekutanga chaakatora iguruva refu, and we know kuti chiri guruva refu nonyama, the body ndiyo yakatova neguruva refu. Kuti yanga ine brain, because brain inyama, subconscious mind zvese, maarteries, everything, the heart, handitika yanga iripo. Jehovha aumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake. Mwari aumba neguruva refu, ndobva aenda mumhino dzemunhu dzeguruva iri, chimutumbi ichi, ndobva ati mumhino. Mweya weupenyu waibuda muna Mwari. Uri kunzi mweya uyu newanhu wakabuda muna Mwari ukafuridzwa nakuti uchiswa mumhino dzemunhu. Pakapinda mweya uyu mumhino, mweya weupenyu une zita ndakuti mumakesita ari kuti mweya weupenyu. Mweya weupenyu hausi mweya mupenyu, mweya weupenyu, the breath of life. Mweya kureva kuti mweya waizopa upenyu kumutumbi. Inzwa munhu akava mweya mupenyu. Munhu akabva atova mweya mupenyu mushure mokunge afuridzirwa naMwari. Saka chinonzi munhu zvinhu 2, iguruva plus mweya weupenyu, zvikabatanidzwa zvinobva zvatipa munhu anorarama. Chirungu chinoti man became a living soul. Chinonzi soul nebhaibheri idust plus breath of life, tinobva tawana soul, a living soul. Saka ukaverenga kuna Ezekiel chapter 18 verse 4, Mwari anenge achiti all souls are mine, mweya yose ndeyangu. The soul of the Father, the soul of the Son,
mweya unotadza ndochafa. The soul that sinneth shall die. Kureva kuti according to Ezekiel 18 mweya unofa, the soul inofa papi paprocess yedeath. Ichi chinofa chimutumbi chaparadzana nemweya weupenyu. But listen, mweya weupenyu uhu hausi mumunhu bedzi, mumhuka urimo. Same process yakashandiswa pamusikiro wemunhu ndo same process yakashandiswa pamusikiro wemhuka. Ngatimbotaura seizvo tichokwadi chandikutaura mubhaibheri Genesis chapter 2 verse number 19. Jehovha Mwari akaumba nevhu mhuka dzose dzesango. Munhu hanzi akaumbwa nei? Nevhu. Panapa vhesi yakutiwo Jehovha Mwari akaumba mhukawo futi dzakabva muvhu, ndosaka dzine nyama ivhu. Now ngatione kuti kumhuka idzi dzine mweya weupenyu here, uye pakufa pazvinosiyana here nemafiro ari kuita munhu. Muparidzi ndikutokirira nyaya iyo inokasira. Muparidzi handiipapo, Muparidzi chapter 3 Muparidzi 3 verse 19. Teerai apa ngatanga verse 18. Verse 18 toda kusvika kuverse 20. Ndakati mumwoyo mangu, izvi zvinoitwa nekuda kwevanakomana wavanhu, kuti Mwari avaedze vaone kuti ivo vamene vakangoitawo semhuka. Uzopedzere hanzi no, ini ndakanga ndichitasa zvinhu izvi ndiSolomoni mukuchenjera, ndikangonota Mwari anoita zvinhu izvi nekuda kwevanakomana wavanhu, kuti Mwari aedze vanakomana vavanhu. Vanakomana vanodisikafa kutoti ivo vamene vakangoitawo zvakaita mhuka. Vaenda mberi bvati chii verse 19, nekuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndo zvinoitirwawo mhuka, zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Achi akutsanangura mufiro womunhu ndiwo mufiro wemhuka. Zvose listen zvine mweya mumwe. Ndimuparidzi mweya uri mumunhu unomupa upenyu ndiwo mweya futi uri mumhuka. Iri kuti tine mweya, ibhaibheri kutaura inobva yaenda mberi vati munhu haana paanopfuura mhuka. Nokuti zvose hazvina maturo. Verse 20, zvose zvinoenda kunzvimbo imwe, zvose zvinobva kuvhu, zvose zvichadzokerazve kuvhu. Yapedza zvese zvakabva kudust. Zvese zvine mweya 1. Kurava kutoti kana tikanga tati munhu anomuka chipoko nehuku inofanira kumukawo. But huku haimuki chipoko. Aiwa ka listen. Vesika iri kuti yati munhu haana paanopfuura mhuka. Asi isu hatina kumboona pakamukawo munhu. Kurava kuti pane chimwe chinhu chiri kuya chichimanipulata the mind of man. Achingava chii? Ndokuti pane nzvimbo dzokuti mukadarika napo munoona vanhu. Kana kuti unogona kuona baba vako vachiuya kuhopi. Huku haiuyizve, kana huku yadliwa yevanhu vatorya. Lazima aiwa ka. Nokuti ndosaka tiri panoka. Saka matidana kuti tiite setidzidze. Now that would be a golden question to this critical issue. Ndakutaurirai pamaunzanyaya ndikati now kana ndasvikapa ya great controversy. Kana ndasvikapa yatoo hondo huru. Mhuka dzine mweya weupenyu mumino, munhu ane mweya weupenyu mumino. Ishuwa here kuti mweya uri munonzi uri mumino. Zvinokosha izvozvo kuti zive kuti mweya unopfekedzwa munhu paunoonekwa naMwari unonzi uri mumino. Ngatimboereka vhesi. Pataverenga Genesis 2 yati mweya uyu neoxygen no zvakasiyana. Mweya uyu neoxygen zvakasiyana. Zvakasiyana pai. Ngatitsanangure because oxygen tinotora ichipinda, but mweya uyu unonzi utore matiri. Ndo unotipa simba. Wakafanana nekuti daidada kufananidza isimba raMwari. Ndakada kuti ngatitore magetsi handitika netv. Kuti tv kana isina magetsi nange ukabatidza saiona iclick as good as it's dead. Saka munoti tv yafa because haisi kubaka, but inoda simba rinoimutsa
ndo magetsi. Patinoti magetsi aenda anenge aenda upi? Magetsi hapane pasina sosi yawo. Hapana sosi yawo, hana kwaenda hapo. Zvakafanana mweya uyu ukabva pauri hausina simba rekukweva oxygen, ndo unokupa simba rokuti ugone kukweva oxygen yauri kuda. Ukangobva bedzi hauchakwanisa kuita anything. You're good as dead. Unonzi saka uchinzi mweya weupenyu, unongopa upenyu kuichi kuti chitange kuita zvachinofanira kuita, kufunga, kurizina, kufamba, kudii, unofanira uripo. It's a driving force inopa munhu simba. It's a gift of life from God to humanity. Saka ukaverenga zvinonzi mugarden of Eden mamune muti weupenyu, wakanga uri pakati pemunda, waifanira kuramba uchidyiwa naAdamu naEvha. Sei vanga vakaisirwa muti weupenyu? Kuti vadzidziswe naMwari kuti mamuri hamuna upenyu. Ndaisa simba kuti murambe muchirarama, irambai muchidya. Vaifanira kuramba vachidya muti weupenyu uya kuti upenyu hurambe huripo. But tinogona kuona nokudzidza kuti zvinoratidza kuti pavakadzingwa mugadheni, Bhaibheri rinoti panzira inoenda kumuti weupenyu pakaiswa makerubhu kuti munhu arege kuramba achiuya achidya agorarama nekusingaperi. Saka muti weupenyu wakabviswa. That's why life span yakatanga kudonha. Saka Bhaibheri rinotanga kukuratidza makore Adamu 930. But paunosvika kuna Lameki, because what Adamu, ukati Seti, ukati Enosh, ukati Kenan, ukati Maeleli, ukati Gerard, ukati Enoki, ukati Lameki, ukati Noah, Metusela, ukati Metusela, vanhu vesawa. Unoziva kuti Lameki anonzi akararama 777 years. Kubva kunani? Adam. Kubva kuna ndiye munhu akurarama before the flood. Kubva kuna Adam. Alright. Saka zvinoreva kuti now it's important. Achitaura kuti mweya uyu unonzi uri mumhino, ndo unoita kuti tikweve oxygen. Alright. Ipapo ndapahwa pemunoreva. Asika mati mimi mweya uyu mweya waMwari handiti unodzokera kunani? Ndo zvamuri kutaura handiti. Saka imimi vanhu tikafamba kusuku, makuva akanyorwa kunzi rest in peace, zororai murugare. Vari kureva kuti mweya waMwari hauzorore? No. Kana wadzokera kuna Mwari. Chii chiri kuita kuti vanhu vadaro? Kunyanya kuti pamharidzo iyi pane mashuro aripo. Pane hondo yana ichitaura iripo panyaya yacho. Patoti mashuro ndakutaura kuti zvinhu izvi zvinotoonekwa. Vakafa vanonzika vachitaura. Ivo vakatakanuvaviga. Asi pana mukudzidza kwatiri kuita, tiri kutoestablish kuti aiwa munhu uyu afana kunge achitombokomunicata ba. Saka anenge achitaura ndiani? Ndinoda kuti ndiverenge mavhesi aripo ere mavhesi anotoratidza kuti munhu akafa haagone kudzoka kumba, haagone kuona vana vake. Ngarimboverenga mavhesi aya kuti panazojeka mubhaibheri. Alright, regai musati maverenga. Yes. Regai timbobata mamwe. Okay. Ngativerengei Hebrews. Ndokumbira mutiverengere ipapo Hebrews 12 verse 29. Hebrews 12 verse 29. Yes. Alright, ngatiende pana Hebrews 12 verse 29. Ndasvika pana verse 29 inoti nokuti Mwari wedu moto unoparadza. Yes. Moto unoparadza. Yes. Tikatarisa mukanatsa kuda kutarisa muchaona kuti tsanangudzo yemoto yakasiyana. Kune moto womugehena handiti, koita moto wokuchenura handiti. Zvoreva zvokuti kana munhu afa unogona kunge afa ari mutendi, but pane zvimwe zvishoma shoma zvandambotaura zvakuti ngavana matigwe. Tikaenda pana Ruka tine nyaya yomufumi naRazaro, vototaurwa kuri ukoko kanzi vakomana tumaivo ani uyu Razaro ainde kumukoma wangu andomuvudzavo kuti varume garai zvakanaka pasawo. Aiwa. Parabo yeda kududzirwa.
zvairi kutaura handei ipapo nokukasira ticlear that parable iyi now maparables paaitaurwa najesu Matthew 13 verse number 36 Matthew 13:26 verse number angatange paverse 34 tienda nayo inotaura panapa inoti zvinhu zvose Jesu akaudza vanhu vazhinji nemufananidzo haana kutaura chinhu kwavari asingafananidze anditika Jesu aishandisa maparables kuti zviitike zvakarebwa nemuprofita achiti sei aishandisa maparables ndichashamisa muromo wangu nemufananidzo ndichataura zvakavanzika kubva pakuvamba kwenyika. This is the key. Hanzi Jesu arikuda kuzadzisa vhesi iyi. Vhesi iri kuti kana ndauya panyika ndotaura nemufananidzo kuti nditaure zvakavanzika. Kusvika start a parable, it's an earthly story but with a heavenly meaning. Kuna kuti parable inofanira kuva decoded. Inofanira kudekodwa. Kuti izive kuti iri kurewei. Nyaya iri kutaura naJesu pana Luke 16, Luke 16 yes. Luke 16. Ndopa inotaurwa iyoyo. Luke 16 from verse 19. Ndopa ndopa nyaya razvo nemupfumi. Ukatarisa parable iyi zvakanaka. You're going to see kuti pane mupfumi, pana Lazarus, pana Abraham. Ndo vanhu 3 vari muparable. Ukatarisa zvakanaka uchaona kuti mupfumi ari kunzi anodya zvakanaka. Ari mustate house. Akaisirwa table. Ukatarisa zvakanaka Lazarus ari kugedhi. Ane maronda. Ari kunanzwa nembwa. But ukatarisa zvakanaka uchaona kuti mupfumi uyu ari kudya zvakanaka. Ane ukama naAbhurahama. Jesu ari kutaura parable. Ngatitarise for example. Ukaverenga sei unoziva kuti vane ukama. Luke 16 verse 24. Akadanidzira akati mupfumi. Baba Abrahama ndinzwirei ngoni. Paakaona Abraham ari kure aina Lazarus, vhesi iri kuti akamurifea achiti chi baba. Ko Abraham paakataura naye akamupa chii? Ukaverenga Luke 20 iyo verse 25 inoti Abraham akati mwana. Kureva kuti relationship yemupfumi naAbraham baba nemwana. Saka Jesu ada kuti tiite decode kuti mupfumi ndiani ari patable. Mupfumi mwana waAbraham. Abraham ndiani? Saka mupfumi ndiani? Ndibaba wokutenda. Vana vake ndiani? Majudha. Majudha ndiwo anoti kuna baba, kuna Abraham baba. Ishua here kuti Majudha anoti kuna Abraham baba. Ukaverenga John ndoda kuti ndidecode mbijana parable kuti vanhu vasataura zvinhu zvekunyepa pairi. Ukaverenga pana pa John 8 verse 54 inoti Jesu akapindura akati kana ini Jesu akapindura akati verse 53 ya John 8 ko iwe Majudha uri mukuru kuna baba vedu Abrahamu vakafa kani? Mazvabvunza Majudha uri mukuru kuna baba vedu Abrahamu vakafa kani? Verse 56 Jesu akapindura akati Abrahamu baba venyu akafara kwazvo achitaona zuva rangu, akariona akafara. Jesu ari kuti avati iwe wamombe kuna baba wedu Abrahamu. Saka Jesu aiwa Abrahamu baba wenyu. Kuroti Majudha ndiwo anoti kuna Abrahamu baba. Saka muparable mupfumi muJudha ari kudya zvakanaka. Ndiye ari pazvipikirwa. Ndo zvekutaura naJesu kuti imi vaFarisi muri kudya zvakanaka. Muri patafura muchidya. Muchiti Abrahamu ndi baba wedu. Ko Lazarus ndiani? Vhesi yati Lazarus ananzwa nembwa. Anoda kudya mafufu ari kuwa patafura remupfumi. Anodai mupfumi andipowo mafufu. Saka Lazarus ndiani muparable? Ndoda kuti mungoona kuti haisi nyaya yekufa iri kutaura. Inyaya yeruponeso ichaitwa naMwari kuna Lazarus ari kushorwa nemuJudha. Ishua here kuti Lazarus is representing a Gentile in this parable. So kati muverengei kuna Matthew 15 munosangana ne same description yamuri kuona muparable ichiitika pana Luke 15 pana Matthew 15 pana pa Jesu angaenda kunyika yeTire neSidhoni akasangana nemukadzi muKenani haasi muJudha, a Canaanite woman ane mwana musikana uyu ane umwe wetsvina. Now Jesu abva akumbirwa buritse umwe wetsvina mwana. Jesu ngativerenge mhinduro dzaJesu dzinotibatsira kuona Lazarus. Inzwai zvakataura panapa. Jesu akapindura akati
verse 24 yaMatthew 15. Asi akapindura Jesu akati, ndakangotumwa bedzi kumakwai akarashika emba yaIsraeri. Dzaasora amai, ndaenda kubatsirai. Ini ndakangotumwa bedzi kumakwai yaIsraeri, emba yaIsraeri. Inobva yaenda mberi yoti zvino akauya zvaakamunamata akati, Ishe, ndibatsirei henyu. Dzaamusadaro. Verse 26 Jesu akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chevana tochikandira kumbwanana. Lazarus ane mbwa, ndo dzinotamba naye kugedhi. Takuona imbwa panapo. Jesu akuti, ayo handigoni kutora chingwa chevana mumba patafura, ndo pane mupfumi, tonochikandira imimi maGentiles imbwanana kuno kugedhi kunze kwemba. Obva aenda mberi uye akati, hongu Ishe, kunyange nembwawo dzinodawo zvimedu zvinowa patafura ratenzi. Mupfumi hanzi aiti, dai mandipawo mafufu zvimedu. Lazarus pagedhi hanzi aiti, dai ndawanawo mafufu kubva kutafura yemupfumi. Kureva kuti Lazarus is representing Gentiles. Jesu ari kuti maGentiles amuri kuona rugedhi muchazomaona ari patafura, ari pachifuwa chaAbhurahamu. Jesu achitaura parabho iyi kuvanhu vanoziva zvinhu izvi, masimbusa vakati anorivei kudai, kuti ari kuti maGentiles achaenda pazvipikirwa. Ndo zviri kutaura naJesu. Saka ishuwa here kuti zvakazoitika ukaverenga vaGaratia anenge akutaura kuti vese vakabhabhatidzwa muna Kristu vakafuka Kristu. Kana wafuka Kristu hakusina muJudha kana muGiriki, asi vose vavamwe muna Kristu. Kana tava muna Kristu tavana vaAbhurahamu nekutenda, vadyi venhaka. Lazarus apa chipfuwa. Parabho haisi kutaura zvavakafa iri kutaura death inouya through baptism. Vese vakabhabhatidzwa muna Kristu vanofa muna Kristu, but after he died he resurrected on Abraham. Paunobhabhatidzwa unomuka, Garatia iri kuti unomuka mwana waAbhurahamu. Saka haisi kutaura kuti wakafa wane chaonoziva, chirahwe chekuponeswa chiri kutsanangurwa. Alright. Ipapo matsanangura netsananguro yamapa mataura kuti ichi chirahwe. Yes. Alright, regai tinde kunyaya yaKaini naAbheri. Kaini wouraya Abheri paya, wobvunzwa naMwari kuti ko aripi munun'una wako? Iye woti handisi muchengeti womunun'una wangu, asi ndini muchengeti womunun'una wangu kani. Mwari wotaura kuti ropa rake ndarinzwa richichema. Chakachema chi? Ropa ndiAbheri. Iropa raAbheri, ropa ndo upenyu. Hani makataura zuro matimweyaka tikuda kudhila nezvinhu pana. Ropa kuti ropa ndo mweya here, mukuti chi hanchanzi. Ropa kana richichema zvakafanana nomunhu uri kuchema. Saka zviri kunzi china Mwari. Rega ndikuverengere imwe vhesi tidze kuti saka zvendiri kuona patiri kuti indoda kubudisa pfungwa yekuti vakafa hatingati havana chavanoziva. Vahandi mataura mukati vakavata, munhu wakavata haakomunicate, munhu wakavata haatauri newe, haana mugove sekutaura kwamaita, but iro ropa iro riri kuchema. Saka ngandikuverengere imwe vhesi iri panapa rotora nyaya yekuchema futi. Yekuna rei zvakazarirwa. Ndichaenda iyo James 4. James 5 verse 4. Tarira mubayiro wavaranda venyu vakacheka minda yenyu wamakaramba nawo nekunyengera, unochema nekudana kwasvika munzeve dzangu, Ishe wehondo. Zvakanzi mubayiro wamakaramba kupa wakashanda minda yenyu, mubayiro wacho iwo, mari yacho iyo yamusina kuwapa iri kuchema, yasvika munzeve dzangu. Zviri kutaura naMwari. God is saying the issue that you've done, kudeura kwaita ropa rawadeura warasa upenyu, justice iri kutsvagwa. Ndiri kunzwa kuti pane munhu afa, because Mwari anonzwa. The blood has been spewed. Mukaverenga pana Genesis 9 Mwari anoti anouraya ropa remunhu. Ngandiverenge iyo ndiite yekuverenga kuti inatsobuda zvakanaka. Ngatidzwe panapa Genesis 9 vhesi namba 5. Zviro kwazvo ropa renyu reupenyu hwenyu ndicharitsvaga. Ndicharitsvaga pazvinhu zvose, ndichatsvaga zvipenyu
upenyu hwemunhu paruoko rwomunhu naparuoko rwehama yemunhu. Ani anodeura ropa remunhu, ropa rake richateurwawo nomunhu. Mwari ari kuti ropa ndo upenyu hwenyu. Rikadeuka tinofanira kutsvaga justice. Mwari ari kuti ndinozviona kuti pane munhu auraya munhu, ende kana auraya munhu anofanira kuurayiwawo nemunhu. Nyaya yaKaini iyoyo akanga aiswa imaki kuti anomwana ngaamuuraye, akazochema paya. Mwari ari kuti iwozvo waita wadeura ropa, ndazvinzwa kuti pane ropa radeuka, kureva kuti every blood rinenge spilled on this planet, God must vindicate that issue. Munhu auraya munhu, Mwari ari kuti nyaya haipere ba. Ndosaka muchiona even kana kwauraya vanhu, there are a lot of things that happens, but now ndo panomuka mashura, nekuti the devil knows kuti God will seek justice on the issue of spilling blood. Saka munhu auraya munhu nyaya yacho haingoperi ba, hazviiti ba. Mwari ndo zvaakapa panyaya yekudeuka kweropa. Saka pauri kunzwa ndisaka pakati papiwa mufananidzo kuti kune zvinhu zvinochema kuna Mwari zvakawanda. Even mari dzisingapiwe wanhu dzinochema pamberi paMwari. Mwari kuti we must seek blood, hazvirevi kuti mari inotaura. Saka muri kuti idimikira iri, idimikira rinoshandiswa, nekuti ariona futi ichishandiswa even panyaya ichi yemari isina kupiwa munhu, ichinzi iri kuchema kuna Mwari. Ko kuna zvakazarurwa kunzi ko mweya iye vakavurawa, ndizvo zvimwe chete. Bhuku razvakazarwa riri kushandisa bhuku rinoshandisa masymbolic languages, ende mweya inenge ichinzi iri pasi peautari, pasi petebho panongagara mweya. Saka makutora mukuti kune tebho kudenga, pasi payo patebho iyo pane mweya iripo. No, the interpretation iri kuti pane vanhu pane ropa rakadeuka riri paauta richibata basa rakaurayiwa. It was process yevision yemasiuzi iri kuratidza kuti God will vindicate, God will find justice kuvanhu vese vakafira zita rake. Mwari achafolowa nyaya iyoyo nekuti iropa rakadeuka. Ndosaka vhesi ichitaura pana Revelation 1 verse 7, acho aine makore meso osachamuna nevakambaya vakadeura ropa iri wachachema hongu amen. Alright, idimikira rinotaura kuti God is seeking for vengeance and justice on the issue. Alright, saka ndoda kuti mufundisi tambopabata zvishoma, ndoda kuti tiwane tsananguro. Tsananguro iyo ndoda ndiye zvinonzi zvipoko zviya. Toona vanhu inzi pane chipoko chake, vanhu vanotoda kutoenda ipapo, inzi unomuka. Tataura futi isusu kuti kune vamwe vanhu vanovurawa voramba kuvigwa. Tati nomwe wekuzhombe uko musi unoyu kugokwe wakaramba kuvigwa. Chimwe chitunha chakagara almost 10 years chisina kuora. Then tine nyaya futi dzevanhu vanosvikira muvamwe. Unosvikirwa nambuya motovanzwa vachitaura, asi vanhu ava vakafa imati havana chavanoziva. Vanogozodzoka sei kuzonetsa vanorarama, kuzochengeta vanorarama, kuzotaura kuburikidza nevanorarama. Good. That's a very important question. Now, nandarotidaiwo ngatitange taona kuti bhaibheri rinotenda here kuti akafa anodzoka kumba, anogona kuchengeta vapenyu vasara. Then ndozokutaura kuti ndianani vari kudzoka kana razviramba. Rofanira kuzotudza kuti saka ari kudzoka ndiani. For example, muparidzi ngativerenge bhuku riripo, maansazi aripo, haifanira kupotedza nyaya yacho. Muparidzi 7 murangarire pane nyaya yaMakabhi iri mubhuku, ibhuku kai? Aiwa, isusu kana risina kuiswa umu tinofanira kuzoriongorora sei rakasiyiwa. Kureva kuti vakaona nyaya idzodzo kuti hadzisi consistent nekudzidzisa kwebhuku iri, that's why vakari remova, vakati vanodawo kunomwa supu iyoyo vakatora zvavanoda. Aiwa, tiri kuti mabhukusi bosi nawo rikangouya tine mavhesi mamwe atiri kuwana kuti vakafa vana chavanoziva, iro ero kuti vanoziva raakutanga kuisa contradiction. Nawo tingada titori nehondo yevanhu vanoti bhaibheri rinozviconfuse.
so vakatora chinhu zvinhu zvinotaura same language. iyi Old Testament iri consistent kunosvika New Testament yapera. Hatina vhesi inopokana. Ndosaka maona mavhesi amamushongora anopokana aya tachitomatsanangura kuti abude zviri clear. Alright. Hayo tichaitaura rimwe zuva. Job 7 verse 9 na 10 inoti pana sekupera kwegore nekunyangarika kwaro zvinoita gore zviya handika nekunyangarika kuti gore unogona kumuka makiseni muchazvona nguva yechando yatapinda inei kuti makiseni unogona kumuka kunzi kwakazara makore kuma6 kwekuti noswere makore kunogona kutonhora kumatime kuma8 makore ese anenge ati hakusina kwatochena kuti kwatochena hakusina makore muti ese yapera sezvinoita gore nekunyangarika kwarinoita kuya inobva inapera. saizvo munhu anoburukira muguva haakwirizve. Munhu akaenda makuva kuya haakwiri, haadzokere kumba kwake nenzvimbo yake haichamuzivi. Bhaibheri kuti kana afa kumba haendi, haachadzokere kumba. Mukafilipa mukaenda paseri pana Job 14 inotaura mamashoko anokosha panapa. Verse 21 inoti vana vake vanokudzwa iye haazvizivi, vana vake vanoderedzwa haaone vachiitirwa izvozvo. Vana vake vanosara vakakudzwa kuti maprezidendi, masabhuku, poromota wabasa hazvizivi. Vanoderedzwa kudzingwa pamusha paakavaka vakaita mastreet kids. Tinawo mastreet kids vakafirwa navabereki vakazara mutauni. Mai vangu vakafa, propati ikatorwa namukoma bamukuru vakati zvangu, ikatorwa nemunin'ina nanatete, ndikadzingwa pamba. Izvi ndiri kugara musiti ndiri nherera. Asika hanzi akafa haone asika vamwe vanokwidziridzwa tinovaona vachindotenda. Right, ndiri kuti inini wane zvawakaona zvisingadzidziswe nebhuku. Because kune chiwanu chatachitaura ATR iriko, haishandise bhuku iri asi inodzidzisa pamusoro pewakafa, inototungamirwa nevanhu vari kunzi wakafa chiwanu. But bhuku kune vanhu ramakristu ndo vatiri kuverengera nevanoda kutenda. Ndichakuverengera kuti chii chiri kuitwa kumwe kwesoko. Bhuku riri kuramba kuti aiwa hakuna ba nangu akapromotwa uyo afa hanzi adzokere kumba. Neimwe vhesi inzwai chimwe chinotaura namuparidzi. Muri kuona kuti tichikuramba tichiverenga mavhesi ari kuwirirana, haasi kupesana bane dzidziso yacho. Akawanda aroramba achitaura ati vakafa havana mati, aroramba achidhinaya the whole idea. Right, muparidzi 9 verse 5 na 6 ndoti ndidzokoti ndamboiverengai, ndamboerenga pati yekutanga. Nekuti vapenyu vanoziva kuti vachafa. Tinoziva kuti tichafa isu, ndo zvinoratidza kuti uchiri mupenyu. Asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nemubayiro havachina, nekuti havacharangarirwi. Hatichavapakurire sadza, ndokuti hachavarangarira ndiro yake takutogondesa chiguva zvinhu zvake. But pane vamwe vanopakurirwa. Aya katozati kuti vamwe vanopakurirwa. Bhuku iri kuti inyaya yekutsautswa yacho yatiri kutaura. Pane nyaya anenge akajoina hondo yacho ine muvengi mukati. Ndichaitaura manje rudo rwavo nekuvenga kwavo. Verse 6 yamuparidzi 9 rudo rwavo, kuvenga kwavo, godo ravo zvose zvapera. Iri kuramba kuti hachina rudo, hachina godo. Zvamukuti hanzi ari kutya kuti hanzi pangu ndakaponda, ndakati hanzi hachina godo, hachina rudo, haachagoni kuvenga. Kana afa haachakwanise. Why? Nekuti haana chaachaziva. Apinda musteti iyaya yekuti ndandakafa nehope. Pamaromba afa panzava handachandanzwa ndandakafa nehope, ndandakavata. Haachakwanise nekuti haukwanise kubatirana nevari kurova mbavha iwe wakafa nehope. Alright. Saka yava clear. Handi kusipoko regai chimbomira ipapo. Alright, mati havapakurigwisadza, asi pane nyaya yengozi. Nyaya yengozi tinotoona vamwe vachiti vopakura mumba munenge mune vanhu 10 asi patafura panoiswa mapureti 11. Vorangarira mweya yavakavuraya iya. Zviriko zvinoita. Saka sadza iroro rotopera. Vanongoona richipera mundiro. Teerai kuseka nhamo serugare.
teerai ndikutaurirei tapinda muhondo manje now kana tichifollowa zvakanaka taseta ground redu zvakanaka kuti zvinoreva kuti pane masaidhi mairi ari kurwa mavhesi atiri kuverenga mamwe acho ari clear avarodza kuti vakafa havana chavanoziva wakafa havarumbidze Mwari wakafa havana chavari kunamata panawo parikuita sekuti chii inotozoenda mberi kuti wakafa wachamutswa handitika but parikuita sekuti pane humwe upenyu hwatiri kuona huri kuraramiwa parikuita sekuti munhu akafa pane masainzi ari clear ari pachena ari kuramba zvatiri kuverenga manheru anaya ari kuramba zvatiri kudzidzisa izvozvi zvitori neevidence inobatika kuti aiwa but sadza riri kupera vanhu vakapakura chinzi ingozi rikadyiwa munhu akapinda muimba yemunhu akafira mumba nepropati yake vakuseni vakabuda nepropati vakakandwa panze zvinoitika zviri kutoitika kaizvo saka chiitsanangudzo ndeichii isu patiri kudzidzisa nyaya iyi hatisi kuramba kuti zvinhu izvi zviriko kuti hakuna chipoko zvipoko zviriko tati pane hondo iri kurwiwa pamweya the war becomes spiritual. How come kuti munhu afa asingazivi kurapa achirasika mutown kana afa anonzi akukwanisa kurapa upenyu zvasina muita mupenyu akukwanisa kutungamira upenyu kuvaendesa kunzvimbo yaasina kumboenda achinowasiya ipapo exactly ipapo mepu chaiyo anga asingaizivi ndisekuru wakafa kusati kwava kwaDubai ipapo regai ndikubatei muromo mufundisi ndo pari kutsanangurwa zveponzi kana munhu wafa kune moto wataverenga uya usiri womugehena moto uyu unondochenura munhu wanga asiri murapi nokuti wanga ari muchivi but vhesi haina kuti chii haina kuti moto Jehovha moto unochenura wakafa yakuti Jehovha moto unodii unopfuta moto unopfuta but wanochitora mabhuku amwe kutaura aya ndiwo uchitsanangura kuti chii moto uyu ndiwo unochenura wakafa but teererai ngativerengei Mwari kuti ndiani ari kuita zvinhu izvi kuseri kwawakafa chitaurai kuti chii chazvo chinoitika tataura ndiro yesadza tataura munhu wakavurawa akati hamundivigi kusvika ndaripigwa hamundivigi zvakaitika zvakabuda kunana gokwe dzava mbiri nyaya dzacho aiwa dzakawanda dzakawandisa go patv paredhiyo I think muzimbabwe tine inonzi Tilda live uya anobuda paredhiyo Tilda uya anonzi Tere Tilda anoita programu inonzi zvinoyera zvinoshamisa dzimwe nyaya dzacho kadzinzwa ipapo zvakaoma hatiti tine mamedhas atakaona takawitnesa tichinzwa handiti tichiona zvishuwa vanhu vanoita chiwano even pakanga pafa munhu handiti vanoenda vachinotaura kuti dzokera vakakuuraya vaonese nhamo handiti zvinoitwa izvi pafira munhu chivanhu chinoitwa right zvinhu izvi zviriko ende zvishuwa pachitoonekwa masainzi ekuti uya akafa uya ane yakunzi the avenging spirit ngozi avenging spirit kunyange iye anga asiri violent muupenyu hwake vamutadzirai varegerera asi kana afa chete anotonzi he must avenge even vakamuvimbisa kuti yota kuuraya akati aiwa aina ndinangu zvandotaura chiro zvamaita asi akangofa vapenyu vanoti avenge otoonekwa akuita is provoked by the living ndiye here ari kuita kana kuti there is a spirit iripo ngatitarisei saka iyi ispirit imwe yamaa kutaura ndoumwe mweya right ndowandada kuti titsvage wemunhu taudhifaina kuti haurarami wakaiswa mumino mumuka urimo wakafanana mukadzi kunomuka chipoko mufiro womunhu vese yati ndokufiro womuka yanga ichizvikombeya ikati zvakafanana zvinhu izvi hapana chinopfuura chimwe mavhesi atachiverenga but zviri kuita sekuti pane bhaibheri roda kunge rinoda kuramba riri kunyepa nyaya idzi vanhu vari kuteerera zvokuti imi be careful ndinamukutaura mweya iyi iriko nekuti nawo takutotanga kutorwa neve-ATR asikave ATR ava mukavatarira ndo shumiro yedu pasi chigare
mukatarira bhaibheri muchaona kuti vanga vari nani, nekuti ivo vaiti tinonamata Mwari wokudenga, asi tinomunamata kuburikidza nevari kunyika dzimo. Mukazotarira zvoitika mazuva ano nei zvavaita, muchaona kuti vanhu vanga vakanaka. Vanhu vanga vakanaka. Listen, zvanaitaura zvazvo kuti Satan successfully distorted the Christianity because Bible one but zvinoratidza kuti pane zvakaitika, there is a deviation even among believers. But I want you to see it's clear kuti there are two messages pamusoro pekufa dzinounzwa panyika panapa. Ngandiverengei. For example, Genesis 2. Tadzokera kumavambo. Principle of first mention is very important. Kuti zvakatanga sei. Genesis 2 verse 15, 16 na 17. Jehovha Mwari akatora munhu akamuisa munda weEden kuti aurime nekuuchengeta. Verse Genesis 2 verse 7 yati munhu anga aumbwa neguru revhakaisirwa mweya upenyu mumino akatanga kurarama. Verse 15 ikati munhu iye akatorwa akaendwa naye munda weEden akanzi rima uchengete. Verse 16 Jehovha Mwari akarayira munhu achiti ungadya hako miti yose mumunda, asi muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya. Musi waunodya muti uchafa zviro kwazvo. Clear instruction. Haana kunzi unouya kuno kwanei ndiri kudenga. Anzi ukadya unofa zviro kwazvo. Angatorwa kuvhu akanzi unofa zviro kwazvo, you will surely die. Ndo chirungu zvachinotaura surely die. Ndo patakatora vari kuti zvemashuwa kuti ndo zvatoitika. Ngatichinzwe ndo mharidzo yaMwari kuti kana munhu afa is surely dead. Ndo mharidzo yaMwari. Ko Satan pamharidzo iyi ane here zvaakataurawo? Handei now pakunyengerwa kwakaitwa Eve. Ukaverenga Genesis 3 from verse 1 to verse 4 inoti zvino nyoka yanga ine mano kupfuura mhuka dzose dzesango dzanga dzaitwa naJehovha Mwari ikati, nhai ndizvo here kuti Mwari akati regai kudya miti yose mumunda. Nyoka yakanga yasikwa naMwari asi isingataure. But takuona nyoka pana payakutaura. Chikutaura munyoka ndi Satan. Satan ndiye ari kunyengera Eve achishandisa nyoka emedium kureva kuti svikiro rekutanga ndi Satan. Ndo svikiro rekutanga akanosvikira munyoka ndobva atanga kutaura arimo. The ability iye kuti anzi kune mhuka iri kutaura, kune gudo ratiri kuda mukadzi waro ratumwa. Maminimini anoitwa naSatani anoitwa nengirozi dzine simba iroro. Satani nengirozi yakapanduka ane simba rekutaurisa mhuka dzichitaura. Ngatiendere mberi tinzwe zvakataura nenyoka iyi. Mukadzi akada kutanga kutsanangura, mukadzi akati kunyoka, tingadya hedu michero yemiti iri pamunda, asi kana iri michero yemuti uri pakati pamunda Mwari akati regai kuudya kana kuubata kuti murege kufa. Pane mutemo wokufa, patikadya tinoparara, tinofa. Nyoka ikati kumukadzi haungafi zviro kwazvo. Haufe zviro, contradicting zvataura Mwari. Two messages now. Mwari ati unofa zviro kwazvo, nyoka yati haufi zviro kwazvo. Tane vanhu tu vaparidza. Mwari ari kuti munhu afa is surely dead. Chirungu chinoti kuna Satani, you shall not surely die. Ndizvo nechirungu. Hazvisi zvemashuwa. Pazasi anototi nekuti Mwari anoziva kuti musi wamunodya meso enyu anosvinudzwa mukava saMwari. Akutora process ichaitika kuti muchatosvinura mota you be like gods. That's why tati uya akafa uya anodzoka akuda kurapa akutungamira. Zvinoita Mwari ndiye anotungamira vanhu. Mwari ndiye anorapa. Akafa ndiye akutora position yekurapa. Because Satan akati akusi kufa kweshuwa, kunyepa unenge watonyanyosvinura. Akuona nzvimbo dzasina mbosvika Dubai akutungamira vanhu. Satan akuti aiwa akusi kufa kwechokwadi, unotosvinura.
unenge watowo Mwari. Alright. Ndo zvakachiwa naIve kureva kuti vhangeri iri kuti rinyatsotendeka panofanira kuchionekwa manje these supernatural powers. The devil must act kuti mharidzo yake ite chokwadi, kuti afa asvinura, kunyange akapondwa asingaoni usiku, akaudzwa unzenda vanhu vasina kuona anovasvikira, iye asina kuvaona mapondero avakamuita, vakamutema nedombo usiku akaputsika, vakauya vakamupedzisa, haana kuona kuti ndivanani. Asi isu vapenyu tomuti chienda kuna vanhu vasina kuona. Ndozvikunzi naSatani, unenge wasvinura meso ako, unotaka kuona zvimwe. Saka Satani kuti because afa ane ability yekuona vanhu vakamuponda usiku kuine rima, anoenda kwavari saMwari, he can now control my events yayo, ndiye akutaura zvaanoda paupenyu hwavo. But Bhaibheri rataura pachena kuti ayo kana afa is surely dead. Ngatinzwe Mwari paakauya nyaya yacho akutaura mafiro acheta Adhamu, kuti akamutaura here zvokuti uchange wa Mwari, uchazenge uchiuya kudenga, ndichange ndichitamba newe kunyange wafa. Mwari akazouya akatsanangura mafiro acho kuti chii chichaitika kwauri. Alright. I think ipapo matsanangura zvine udzamu, asi mubvunzo unobuya zviri kubuda apa zvinenge zvamuri kuti ndo zvakauya naSatani, zviri kuwirirana nezvinoparidzwa kana muchechi. Tikaenda kudzichechi dzakasiyana siyana, vanhu vanoti the person has passed on, wadarika, kureva kuti wabva mune chimwe chinhano chokurarama achienda pane chimwe. Chero vafundisi vanoti passed on, muri kuti vakarashikai? Alright, good. That's important. But I need to clear something here. I feel this is very important. Genesis 3 now. Pane zvataura naSatani kuti wakafa ane zvaakuita. Handiti anogona kutarisa Mwari akuona asvinura. Adi. Handiti. Ngatinzwe Mwari paakauya kuti akatsanangura Adhamu zvichaitika. Nekuti mutsanangura kuti iye ndiani. Genesis 3 verse 17 na 18. Kumunhu Mwari akati, zvawateerera izwi remukadzi wako, ukadya muti wandakakurayira ndichiti usadya, nyika yatukwa nemhosva yako. Uchadya zvibereko zvayo nekutambudzika mazuva ose oupenyu. Ichakuberekera minzwa noutunga mbeva. Muzozvitora, uchadya miriwo yesango. Uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira, listen, uchidzokera kuvhu. Teererai? Nokuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva uchadzokera kuguruva. Uchadzokera iwe utakakutora kuvhu ndokwauchaenda. Kumafira acho ndeyekuti ndisaka tichivaendesa ikoko. Instruction yakapiwa. Wawigei ikoko ndokwavari. Saka even panonzi parumuko paya, Daniel 12 inotaura wara rimwe rino very important musubject iyi. Pakumuka kuchaita vanhu. Daniel 12, listen, verse number 2 inoti, zvino vazhinji vavete muguruva rapasi vachamuka. Vazhinji vakarara muguruva rapasi vachamuka. Ndoma vakarara vari makuwa, vari muguruva rapasi. Vavete muguruva rapasi vachamuka. Inzwa izvi inombere kuti vamwe vachamukira upenyu husingaperi, vamwe vachamukira mukunyatswa kusingaperi. Saka muri kureva kuti veni vanhu vakafa hundreds of years ago. Magrupu aya ese ataurwa. Vamwe vakafa vese vari pasi vakavata vari muguruva rapasi, nekuti zvanzi Adhamu uchadzokera muguruva, ndoma wakabva, ndoma unodzokera. Mwari amutaura kwaanoenda, haana kuti unozoya kudenga tichitandara tiriko, ati iwe utori ivhu, haana kuti uri mweya, ati uri ivhu, wakabva kuvhu, uchadzokera ikoko. Hana mbotaura unzi uri kamweya kaonako ndichazenge ndichitandara newe tombofana kutandara tiri kunoko. Akanzi uchadzokera ikoko. Ndobva zvanzi naDaniel, wase ava vari kufa vari kuenda muvhu, vane nguva yavanofanira kuzomutswa kubva pasi kuti vapiwe mugove wavo. Vamwe vonzi nguva ine makurarama nekusingaperi.
kubva nguva inei imi makunyadziswa gena. Alright, I think iyo inyaya imwe inonetsa iyo tichazoireketa. Chiregaiti pane mubvunzo wenyu wamataurawo iwoya ndo wendoda kuti ndidzoke kwamuri. Pavhangeri iri rekuti wakafa riri kunzwa naSatani kuti wane chavanoziva anditika rinofanira kuita nhume dzinoparidza vhangeri racho. Saka ndimboverenga kuti zviri mairo. For example, Deuteronomy 18 tiri munzwe very clear verse iri kutsana Mwari ndiye ari kutotaura nyaya yacho. Deuteronomy 18 verse number 10 kusvika verse 12. Pakati pako Israel hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anouka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi. Magurupu aya adiwa. Muuki inoti spirit of divination, mufemberi, anoita mazango, kusungirira vanhu migodzi wakafa, kuisa wana mashinda dzemajuzi. Anditika wanonongwa anoswa shinda yejuzi wonzi iri kumuchengeta izango, kana kusungirwa bhatani chinzi iri muchengeta. Kunyange bhatani rakatadza kuchengeta sheti rinonzi rinogona kuchengeta munhu. Kunyange shinda yejuzi ichidonha pajuzi racho inonzi rinogona kuchengeta munhu. Mwari akuti tsika yaikona kuita even tsika yekufemberana upenyu inonzi spirit of divination, kuti pakati penyu pane mufemberi anenge achitaura kuti iwe uchafamba so zvakaitika zvakati. Mwari akuti wanawo ngavasawanikwe pakati pako. Kana muroyi, pataura futi munhu anonzi muroyi haadiwe, inoenda mberi yoti teerai munzwe. Kana n'anga, kana vanobvunza masvikiro, kana muuki adzoka, mufemberi abva ataurwa futi kechi2 ari dangerous iyeye. Kana anobvunza vakafa, Mwari kuti aiwa musaenda kunobvunza vakafa, musaenda kumakuwa muchibvunza ba, kana kubvunzira mun'anga kana masvikiro. Verse 12 man becomes critical inoti nekuti vese vanoita tsika iyi, vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Itimu yadhiabhorosi iyi, muroyi, n'anga, masvikiro, vauki, kubvunza vakafa, igemu raSatani. Mwari ari kuti ibvai, ukanzwa paita muprofita kana mukuru wechechi akutaura vhangeri kuti akafa anekwa ari kufamba, inhume yaSatani. Inhume yaSatani. You must run away. Anonyangadza, he is an abomination. Spiritualism, n'anga dziri kupusha vhangeri because itimu yadhiabhorosi. Ishuwa here kuti n'anga mwanakomana wadhiabhorosi. Kandimboverenga vhesi iyo. Ishuwa here kuti n'anga, ndisaka muchiona when you read the Bible kuEgypt. Alright, regai tizoitaura. Pane nyaya yevavuki, yevaprofita, yeng'anga yatofanira kuti tizotaura. Asi imi kana ndisingakanganisi pakunzwai, munenge muri kuti kana baba vangu vakafa ini vakazovonekwa votaura kuburikidza neni kana nemukoma wangu kana nomunun'ina wangu, zviri kuitwa naSatani nengero dzake. Ndozvamuri kutaura. Zvatiri kutaura zviri kuitwa naSatani. Ndiye ane vhangeri pataverenga clearly ati munhu akafa haana kufa. Ende taverenga clearly kuti anoshandisa n'anga, masvikiro. Mwari ari kuti vanhu vari kuita zvinhu izvi vanondinyangadza. God is distancing himself to these things. Ari kutoudza Israel kuti musapinda mugemu iri, I'm not involved. Mukanga matopinda muzvinhu izvi makundinyangadza. Alright, pane nyaya yatanga tasiya yokuti vanhu vanoenda kudenga. Jesu ari pamuchinjikwa paya, une mbavha mbiri. Imwe mbavha yoti shamwari waimboponesa vamwewo, chitiponesawo zvepano. Umwe wayo akati iwe unorevei? Jesu akati ndinokubudza nhasi, iye nhasi, kuti unenge unoenda muparadhiso. No, matotaura zvinhu zviri clear kuti Jesu aimutaura kuti ndiri kukuudza nhasi kuti kuparadhaisi nchange ndine. Haasi kuti kuti nhasi. Ngativerengei katitsvake kuti nhasi yacho iyo ndo yakaenda Jesu kudenga here. Jesu akaenda kudenga nhasi iyo here. Avo mweya wake. Aiwa, ngativerenge asirizo, ngatichiverengei. Alright. Bhaibheri haritodzidzisa izvozvo. Jesu afa akamuka nezuva retatu. Amuka nezuva retatu akasangana naMaria paguva.
ngatinze kuti anga amboenda kudenga here. Musi uyu musi waamuka ndikuverenga John 20 nditore musoro nyaya kuti kumuka kwaJesu. Maria akamukira kuguva. Handiti akaona Jesu asima akatidedza vana Pita akati shande kusikuvaona vakauya vana Pita vakaverengedza muguva vakadzokera. Maria akaramba ari pachichema akaona ngirozi 2 dziri mukati. Jesu ndobva azouyawo ipapo. Day 3 musi waamuka. Ngatione kuti anga atoenda kudenga here. Ngatinzwe zvakaitika pano. Ndikuverenga John 20 verse 14. Zvino akati achareva izvozvo achitaurira ngirozi akatendeukira shure akaona Jesu amire asi haana kuziva kuti ndiJesu. Jesu akauya paguvapo akasvika kumashure kwaMary. Mary akacheuka kuti ndiani wari kumashure akaona kuti munhu asi haana kuziva kuti ndiJesu munhu. Jesu akati kwaari, amai muri kuchemei? Muri kutsvagani? Iye achiti ndini murimi womumunda. Maria akati kwaari, Ishe, kana muri mamubvisa ndiudzei ndinomutora. Jesu akati kwaari, Maria. Jesu akada kumumutsa pfungwa kuti iwe udaurawo uchidetsa. Akati Maria. Iye akatendeuka akati kwaari nechiHebheru Raboni, ndimi mudzidzisi. Jesu akati kwaari, usandibata nekuti ndichigere kukwira kuna baba wangu nababa wenyu. Handisati ndaenda kudenga, imbomira kundibata. Handisati ndanozvipirizienda kuna baba, saka imbomira kundibata. Ndofanira kutanga ndaendawo. Akabva anzichiudza vanhu kuti tichasangana manheru. Indakuenda ndanguya kuti ndiclear hondo yauri kuita panapa. Kureva kuti Jesu anga atori muprocess yekuenda kudenga makiseni yayo bhozi ndomusi wanga amuka. Ameno paanga ave makiseni yayo bhozi vese mntu kwangu chine rima pakaenda Mary kuguva makiseni. Jesu ameno atotofamba achitoenda kwakunzwa kuti kuguva kune munhu ari kuchema achiti Ishe, Ishe. Jesu kwakumira kuenda kwakutombodzoka kuzoatenda Mary. Kati Mary, ndamuka. Ndini. But chimomira kundibata bhozi ndofanira kutanga ndaprezenta zvandiri pamberi pababa neropa rangu kuti baba vaone kuti pandabayiwa ndinokwanisa here kuofa. Can I really redeem men? Baba vagamuchira here chibayiro ichi? Jesu haana kwaanga amboenda. Even ukaverenga indoti vakafa vese vakanga vari mabwiro vakazomuka. Zuva raakamuka paaiti ndinokudza nhasi aiti tiri kutaura nhasi pamuchinjikwa pana. Iwewe nekuti wataura ndichaunewo muparadhaisi. Havana kuenda kudenga musiwo nekuti paday 3 Jesu ari kutoramba nyaya yekuenda kudenga. Ari kuti handisati ndaendako. Now saka Mwari ngaaongwe nekuti zvinongoreva kuti wari kutenda vhangeri rekuti vakafa vanoziva is just confusion. Alright. So muri kureva here mimi kuti vanhu vanonyora zviya zvokuti rest in peace vanoisa pamastatus vanhu vakafa, vanoita zvenyaradzo vakarashika. Ndizvo zvinoreva zviri pachena. Inyaya yekusaziva. Kune vhesi inotaura kuna usiya kuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. That's why we are here today. Kuti tigone kuvapa information iri biblical. If they are Christians, if they want to believe this book, this is the real teachings. They must be aware of false prophets. Vanofana kuchenjera vaprofita vene vanofana kuchenjera n'anga nemasvikiro nevavuki nevanonamata vakafa. Nekuti vanhu vese ava vana ukama naMwari. Mwari ari kuramba. God is denying. It is our duty now as Christians. It's very unfortunately kuti isusu taakubhabhadza chikristu chichisanganisa nechihedheni. Ibasa redu. Saka Jesu akati tuma endai munodzidzisa marudzi ese. But now taakudzidziswa nemarudzi. Iro riri basa redu kunosvika pakati pemarudzi tovadzidzisa vana Paul vaisvika muAthens, vana Diana vachinamatwa voputsa nzvimbo dzakakwirira. Vanhu voti taona Mwari. Saka isusu nawo nzvimbo dzakakwirira tisi taakudzivakiswa. Mashirains akuvakwa. Saka muri kureva here kuti vanhu havachafaniri kuisa vakafa vavo pamastatus vachitaura kuti zvinoita sekuti ndinhasi, hapana makore 3 apfuura asi zvinoita sekuti ndinhasi. Ndozvetinoona kwakasiyana siyana.
Reka ndiverenge vhesi. Vamwe vachibvunzawo paFacebook paya kuti why? Kuti wazviitirei izvi? Reka ndiverenge vhesi. Poa kana achitaura pane imwe nyaya. Anoti zvinondoda kukuudzai pamusoro pavavete kuti tirege kuchema sevamwe vasina tariro. Ndotaura po matisarega kutanga chapter 4 verse 13. Zvino hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pavavete. Kuti murege kuchema hama dzangu sevamwe vasina tariro. Nokuti kana muchitenda kuti Jesu akafa akamukazve, saizvozvo ava kafa muna Kristu, Mwari uchauyisa pamwe chete naye. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuonekwa kwaShe hatizotangire vakavata. Nekuti Ishe amene achaburuka achibva kudenga, achadanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Ipapo vakafa muna Kristu achatanga kumuka. Isu vapenyu vanenge vakasara totorwa neava vamutswa kuvakafa, tochingamidza Ishe mudenga. Naizvozvo tova naShe nguva dzese. Naizvozvo nyaradzanai nemashoko aya. The real gospel is, kana hama yako yafa, there is resurrection morning. You wait until that time. Kana zvikaitika kuti Jesu anonoka kuya, newe you are going to die. You wait in that grave kuti umutswe. Hapana munhu akafa ane zvaari kuita. They are waiting for resurrection kuti vapiwe mubayiro. Ene kana ukanga waverenga Muparidzi anotaura zvimwe zviri kuitika mumwoyo yevanakomana vavanhu. Muparidzi 9. This is very interesting. Verse number 3. Anoti chinhu ichi chakaipa pakati pezvose zvinoitwa pasi pezuva, kuti chinhu chimwe chinoitirwa vanhu vose. Zviro kwazvo mwoyo yevanakomana vavanhu izere nezvakaipa, uye upengo huri mumwoyo mavo vachiri vapenyu. Shure kwaizvozvo vanoenda kuvakafa. Hanzi pane chinhu 1 chandaona chakaipa pasi pezuva, ndechekuti chinhu 1 chinoitirwa vanhu vese. Asi pachinhu ichi vanakomana vavanhu vane upengo huri mumwoyo mavo. Shure kwaupengo wanoenda kunofa. Kureva kuti panyaya yekufa pane kumwe kupenga neupenzi hunoitwa nevanakomana vanhu. Sekuti munhu akafa, vanhu vanotora picture yakafa voendesa kuHerald nemashoko avanenge vanyora akanaka. Tete, it's 15 years, we miss you now. Handitika? Haisi ndangariro here kungoitawo ndangariro. We miss you now. Tinoziva kuti muri kutarisa muri kwamuri ikoko. Dai mamuripo panapa izvozvi tiri kufara. Handitika? Kana vapedza Herald ndiyo yapiwa tsamba iri kunyorwa akafa. Kana yatora tsamba yekunyorwa akafa nepicture nemufananidzo inoisa munewspaper. Newspaper iro mangwana makuseni riri parodhi. Vakanyora tsamba vakatumira picture kuHerald ndo vanomukira makuseni acho, wobhadhara dhora, wovhura newspaper, woenda straight papicture yavakatumira kuHerald nepatsamba yavakanyora. Wonotaka kuverenga iwo satete kuti tete is 50 years, we miss you now. Hatisataona manewspaper ari kumakuwa wana tete wacho wachiverenga kuti wana kumba kwa kumara kule matamudzi. Imi makanyora ndi munomukira futi makuseni munoverenga semutsamba iyo haiverengwe nevakafa. Ndo zvatina Muparidzi, munopenga, mapedza kupenga muchaenda kunofa. Saka hatifaniri kuzviita here. Aiwa, kakupenzi kaupengo huri mumwoyo wanakomana vanhu. Pane upengo huripo sekuti munhu kana aona munhu akafa ari mukofini anobhabhaisa. Kokukisa chitunhu. Nekukisa. Ko chikakudzorera unopamira here? Ko pauri bhabha chikabhabhaisa unomira here? Ndinotiza. Unotiza, unopenga. Wapedza kupenga, wanzina Muparidzi, uri kuenda kunofa. Ndo zvikutaurwa. Ini ndakandobva kwauri Sapeho. Kunoitwa naChenura. Chenura vanenge vachiti ivo vari kudzosa mweya wemunhu akafa mumusha. Saka vanoswera vanonamata vachiridza ngoma, vachirowa ngoma yapamurehwa, shangambiri mudzimu dzoka vachiimba vachipa. Kana vapedza vanoenda kumakuwa, kana namakuwa vanotaka kuzviwa nesanzu, vosiya sanzu pakati pemusha voti munhu akafa tamudzora mumusha, akuchengeta musha. Saka rimwe gore vakanga vachiridza vari bhizi kuti vasasanzu. Kwakuchiona sekuru manje waenda kunodhonza mumakuwa, wachiuya feya waidhonza sanzu, wakangosiya sanzu pasi, spidi kutiza. Kwakudedzera vari kupa kuti tizai sekuru vari kuuya. Makutizei, munopenga, mapedza kupenga makuenda kuvakafa. Vanhu vari kuita zvinhu zvavasingazive. Even kumapurisa unoziva kuti munhu akafa haana chanoziva. Kana ukaita accident nhasi una ambuya wako ukafira paspoti, mapurisa akafonerwa, pane munhu mutumbi wanowafa, vari munzira zvoitika kuti ambuya wako abva wafawo, vakasvika paspoti apa vaine box resimbi riya, havafoni kustation kuti igire rimwe box, vanotora iwewe naambuya vako same box,
hapana anokomblena even iwe kuti maakundisa covid rimwe chete nambuya wangu amusukuna ndambuya yangu wanoziva kuti awaira wafa hawana chavanoziva awa munhu akafa haana chaanoziva ndosaka makuwa kune maandateka wanoziva kuti kune vanhu vakaziva vhangeri vanogona kuya vachichera makovhini vachikutura mabhonzo pasi wobuda naro makuwa wachienda hanzi mwe akati achibuda naro makuwa dhumadhuma nevepatro vemanhero waya hanzi akangodedzera akaritsika akati ndaida kuvigwa kwamupini wasvotoka ivaya kuzondiviga pano ndakunozviga ndega waya wakusiya mboma pasi spidi kutiza maakutizei ndo mubvunzo mokuti sei inyaya yekuti vari kutiza munhu mupenyu mupavha inoziva kuti ava vakadzungaira maandateka ariko kumakuva. But when Jesus comes, he will be the uppertaker. Achaburitsa vese vari mabwiro dhanye vari kutaura vanomuka sei tichitya zvitunha tinotya zvitunha. But muparidzi 9 inoti shumba mhenyu imbwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Bhaibheri rikutoshama kuti tikaisa shumba apa padho apa panze rimwe dhoo toisa imbwa mhenyu wonisarudza wakaoda kubuda nako iwe woti handisida kubuda nekuti kune shumba ndakuenda kune imbwa mhenyu unoruma akangwara ndobuda nekune shumba iyo rizvutaunzi munhu akafa asi more dangerous kupfuura mupenyu koma status zvawo etinonyora. But inzwai kuseri kweconscience yemunhu kune pfungwa inoti vakafa vanoziva izvozvi izvi ndikataura nembanangu kuti kana manga muchibva bhuruwayo kana maa muchibva masvingo masvika pambudzi nepamadhoropero kwasviba kuna transport washaiko kurara the safest place yamunogona kurara igraveyard tsvaka fresh grave borara imomo pati unosangana nengirozi dzasatani inyaya yekuti aiwa aimakutoti ngirozi dzasatani madzidza macho wachinja kuti iwe makuwa amurariki kowakafa warimo inyaya yekuti kuseri kwepfungwa dzemunhu kwakajikarwa nasatani for a long time kuti munhu akafa nezvanoita saka by beholding we become changed ndo magadziro akaitwa munhu akaramba achinzwa zvinhu anzavara inyaya dzatakakura tichinzwa sterek kupfuura shoko ramwari chivanhu chakaita interwoven intertwined in our blood ndondo zvatakakura chiona madzibaba edu achiita tikazvitora tisati tatora shoko ramwari ndo zvatakakura tichipiwa takakura tichisungwa nejira reredzo tisati taziva kunamata saka zvinhu izvi kusubconscious mind zvakarukwa zviriko kuti makunamata asi chiwanhu mwakomana makunamata asi musarasa. Saka you find many Christians vanokwa nemazango vachinamata ndo vanozoita kuti vaprofita venhema vavane access because vaprofita venhema vanoti iko kumakereke kwamunonamata nemabhaibheri uku wazhinji wakaromba because tine vamwe vasingati kuti let go zvoita sekuti ava vakachena kupfuura isusu inyaya yekuti shoko ramwari patiri kuparidza kudai most of Christians doesn't want to believe the truth, they want to believe a lie. Saka bhuku rapsalms rinoti lies are sweeter than honey. Okay, saka pane nyaya imwe dzetingangoda kuti tivhunze taakuenda tichindopedza panapa dzakaita se-unveiling of the tombstone. Zvakaipa here? Aiwa, no, for unveiling of tombstone tinotarisa tinoona vana Jacob anonzi akagadzirira mai wake Rabheka mushure mekungafa akavaisira tombstone paguva ravo. Hanzi bhaibheri rinobva rati richiripo kusvika zuva ranhasi for historical purpose kuti zvizikanwe. Even Abraham akaenda akanonegotiata grave site akandopatira kuigwa naSara kuti vanhu vazive for the sake of keeping historical records kuti apa ndopa for generations to come kana pakambaiswa dombo racho robva ranyorwa kuti ndiSara akavigwa pano anga azvarwa musi wa15 October 1970 akazofa musi wa13 June 2006. Zvonyorwa izvo zvosiwa zvakanaka. Vana kana vakuya vachibvunza kuti mbuya wenyu akazvarwa rini, zvinhu zvakatongopurindwa. Hatichanyori kuti rest in peace. Aiwa, vachanyori kuti iweso hapana mashuro ari kuitwa nekuombera iye kuti tauya kuzogadzirira nzvimbo yako tataona kuti yaparara chichi hatitaure naye. Tiri kuti isusu for because pakangosiyiwa pakadaro with time even vakuru vedu vekare vaisa matombo vachichengeta nzvimbo yacho kuti zvionekwe kuti akavigwa apa. Nekuti isusu tatoita kuti sekuru wenyu ndo vakavigwa. Kombuka sei tisingadziisire? Mhuka tisingadziisire hadzinowanisa kuhama dzadzo. Hapana, pati kana ukaita imbwa yako vamwe vanoti imbwa yangu ndoda kuiisira. Vamwe vane mari zvavo vanoti imbwa yangu ndoda kuti mwana wangu azive ndi imbwa yanzi James iyi rapa ndakaisira for historical. Kune vane mari havo vanoita wekutamisa haiwa it's fine, you can do kana muine mari. But if it's for worshipping the dead, it's for respecting the dead,
then the entire thing is has been tichipedza kuti pane nyaya yatataura yepurification. Matima hakuna purification. Noti Bible raramba rati wakafa warumbidze Jehovah, wakafa wanamati. But Jesu kawakataura akati pane chivi 1 chete chisingaregereki, kutuka mweya mutsvene. Saka iye kana munhu afa ake aita zvimwe zvivi asina kumhura mweya mutsvene, hatikwanisi kumunamatira. Aiwa, hatikwanisi kumunamatira nekuti mwene mweya anofana Bhaibheri rinotaura kuna Ezekiel, Mwari anoti mweya unotadza ndouchafa. Zvakaipa zvakaitwa nebaba womunhu hazvingaendi kumwanakomana wake. Izvozvo kandiri makwenzi. Zvakanaka zvakaitwa nemwana hazviendi hakuna transfer yekuti iwo zvakanaka zvako unoti ndogona kuzvinamatira zviende pamwana wangu. Because every man is given a chance to hear the word, to hear about the Lord. Saka muri kuti munhu unofana kuzvireururira iye pachake asati afa. Nenyaya yekuenda kudenga, yekupinda denga is nothing to do with us. Saka Jesu akanga achiti musatonga chachinoti nekuti baba po anoti there is a righteous judge. Mwari ndiye anoweya zvinhu. Kune vanhu vakawanda imi vamwe vakatoisa mupfungwa mekuti ava kudenga vanenge vasiko. You're going to be amazed to see them. For example, Paul na Stephen. Stephen saw Paul achiorganize nyaya yekufa kwake. Ari hidden. But in heaven, Stephen is going to see Paul. Are one of the greatest evangelists in heaven. So heaven will be a place of wandering. Kuna zvinhu 3 zvinogona kuitika kwamuri. Ndezvekuti vanhu muri kufunga kuti kudenga vanenge vakazara muchanoshamiswa mukanoashaya. Pana vamuri kuona kuti ava ndowekudenga muchanoashaya. Vanhu muri kuti ava kudenga havapindi, wazhinji wacho muchanoona variko. Nekuti vamwe vachatendeuka musi wamuchafa. Musachamuziva chaparidza parufu rwenyu. Nyama dzenyu dzamuti kana ari Jacob doro chairi hapasina mutoriro, musi waricharirova parufu rwenyu. Musina chamunoziva muri muguva, ndo musi wachati ndoda kutera Mwari wasekuru wangu. Muchamuona kudenga ariko. Iwewe, amazing grace, how sweet is that sound. Alright. It is saved the righteous. Kweta vanhu chimwe chakushamisa kuti imi kudenga wacho mune muriko. Kunesu taporeswa here wakomana, tapinda here wakomana denga. Alright. So this heaven is going to be a nice place. But we leave everything to the Lord. Okay. Alright. Tinotenda mufundisi. Amen. Tinotenda pane vanga vanotevera chirongwa. Totenda nokuva nesu kwamaita vhiki rino. Tochikumbira kuti murambe munesu, chirongwa chedu chinoramba chienderera mberi. Podcast inonzwa neni Murambwi kana kuti Masinire. Ndichishanda ndine magesi anosanganisira muvhangeri vamarufu vari pano. Amen. Mamagesi achazouya. Tinorangarira kutivo pane vane mibvunzo nezvokuwedzera, tinokurudzira kuti mupinde muchirongwa. Tichakurukura nezvemuchabvunza, tichakurukurawo even nemacomments emuchapa kuti tibetserane. Podcast ino ndeyebhaibheri, toda kudzidza kubva mubhaibheri tichitarira upenyu hwanhasi. Tichiti Mwari unomboti chii, izvi zvinofamba sei. Tinotenda ndinokuoneka ini Murambwi na mufundisi Marufu. Tinotenda mufundisi. Tinotenda. Thank you. Bye time. Yes.